Patience in Maria. I don't know. Muna gaita say mulungu yakauka zvakuda muchinzwa changamire ndichitsana anozotsimbira anozopedzisa pamwe pamusoro imambo pamusoro imambo chiduku pamusoro imondizvo pamusoro ibvuma waranda pamusoro idare guru rinoremekedzwa nyaya yandinayo pano changamire ndiye matambudziko emukugara asi haanganzi matambudziko. Mwana wangu inini wandakabereka anonzi Semu Chiropa kana kuti Samuel akaroora mukadzi wake wokutanga kubva aina achibva atora waanga ainayo kubva vaenda kuJubeki vakambogara pagore kure vakambogara kwamambo. Saka mwana uyu akaenda kuJubeki aenda kuJubeki akauya kurwara 2008 akurwara kubva atisiya asi ane masoko akataura baba namai sekuru chirupa wangu wachiwapenya baba namai kana mukaona baba Johani basa rapera pandiri munozopa vana vangu pekugara pavakomana vari vangani vatatu umwe uyu anogara apa umwe uyu anogara apa muduku duku anosara pana mai. Ndakazvigashira ndikati aiwa koivo ruda kuendeipi zvikanzi baba Johani nguva yapera saka endaisa zvokuti zviri kurevei vatisiya vatasara takabata riyari rakataura nekufamba kwenguva mukomana mudiki akaroora mudiki kune uyu varoora agara namai vazvakanaka mukomana mukuru aroora anova ndiye mukurukuru wacho mukuru kune uyu muduku kune uyu mukuru wokune uyu vatangoona zvinhu zvacho zviri kuitika handizvo uyu azoroorawo akaroora kwaishe Matara kwaishe Gauti dangwe racho remukomana uyu rava Maudzu Gi aroora mai vanoti handisi kuda mukadzi wako. Mwana anoti seizve mai kuvamwe zvavaroora matichi zvikandati handisi kuda mwana kubva anotsvaga pekugara pagandira nemukadzi achikugara kwababa. Mukadzi zvaari kugara kwababa mai vanga vane murume wavo wavanogara naye anonzi Temba Mungira. Tichingonyarara takadaro tunaiwe nyaya yezvairi kutoshata kubva taenda tizadzisa zvakasiya zvataurwa kubva taenda kuti tinopa mwana uyu pekudii pekugara zvakataurwa nababa ake kuti anenge aroora munomupa nzvimbo yani yake pamunda pangu. Tabvako mwana uyu takamutivaka mwana uyu kubva asara achivaka vataenda panaishe pana Matara vatataura vakati amagona kubva tati zvanzi magona mwana after 1 week mwana akabva tati tangai mapango kubva atanga kutema mapango bva amisa chidziro mai nemurume wavo wavanaye kubva vaenda kunoputsa imba yemwana. Waputsa imba yemwana mwana akauya futi kutaura kuti gogo imi paya pamakatiti vake pakaputswa inini zvinokuti tingadii vaona kuti vakanganisa nyaya yavo iyoyo
kubva vachifona usiku. Wafona usiku wanoti uri kutonga chii wewe? Uri yani? Mwana wako akafa, hauchafaniri kumutonga nekuti ndane murume wangu. Murume wangu wandinayo tinoita zvese, ende hapana zvamunomuita nekuti anoziva zvese. Ndakapindura, mbuya maigari chii zvikanzi brati shit shamai wako. Ndikatori kuzwere kuti nyaya yauri kutaurei yakwamambo. Zvikanzi nekuti huri wamaita namatara, muchiita basa rekuita huri, muchiita basa rekuti wakarya mwana wako, wakarya namatara, watizi chiduku, ndo zvakandirwadza. Ndikati iwe uri kutaura kuti iwe mangwana acho akabva afuma achinonitorera pisodi yekuti ndichasataure nechikomba chake ndisazvasvike pamba papi paya. Saka nyaya inenge yakauya kare kare. Mandadzokera futi kuna baba, kuna wamaudzu. Tezvara mazviona here zviri kuitika izvi? Pataona kuti tezvara wangatonge wachibva waenda kumba kuri kusenza mwana uyu, ubva wanokora ivhu repamba paari kusenza paari kushanda. Wakati aizvitomboiti pana haugari, ndoda kutokuuraya nambuya wako iwawo. Mbuya wako iwawo imhura chaiyo chekuti chinye. Mungira abva afamba achiita zvaanotaura. Wakutotuka inini yemhungira achigara mukati memusha wangu, ari kundonga vana. Vana ava havachisina pekugara, especially uyu haana pekugara, dzimba dzakaputswa. Mai vakatonorima mumunda nechikomba chavo. Saka mwana uyu akangomira neni sekuti akafirwa. Mai vane murume akanovaroora, vakaroorwa nemurume uyu, kuroorwa vari mumusha mangu, mumusha memwana wangu. Vakaroorwa kwamariga vakabvisirwa pfuma. Nhasi vakundiondonga, vakundiita kunditetena kubva 2008. Murooro wangu akunditaurira nhasi kuti inini ndakarya mwana wangu inini tichiita huri navamataya. Changamirei pari kundirwadza makuru kotoda kuti ndibvunze kuti ndisati ndapedza nyaya, anoroora naanoroorwa ndiani? Saka murume akaroorwa uyu, mungira akatoroorwa, anga ari mupurisa waishe maudzu, akaroorwa akudhistebha vana vangu. Vana vemwana wangu havasisina mufaro. Ini ndanotorerwa pisi order kuti ndisazvasvike pamba papi, nekuti ndiri muroyi. Inini huri wandaita namatara tichirya mwana wangu inini Samero. Baba vemwana uyu ndiye mwana ari kuputsirwa imba uyu, ndiye mukwasha wamaudzu. Dangwe ramatara mwana wake musikana Gi ndiye murume wake uyu. Ari kudzingwa pamba, ari kugara musango so. Mai havasi kuda mwana wake kuda ndingiri. Saka kusauya zvipakurwa kuti wane hunhu hwekuti murume wavo anoziva pamwe ane bhasikiti nandichazvizivi nekuti wakati inini ndiri muroyi. Havana kuuya sei. Isakati nyaya iri kwamambo. Pasi kupisoda vakaenda nyore kunoku kwarema. Mwana wenyu akafa ini mwana wangati? Uyi 4. Vakomana vatatu musikana wangu. Musikana aripo. Ndiri kurwira uyo ari kuputsirwa imba. Andikudaro nazvo pese pekuti ndinombozviona paya panenge pasiya vabereki dzimba kunyanya mumatauni muya mai varipo. Mai havadiwa navakomana vanoda vanasikana. Aiwa kasikana kasvika kungonzererekawo hameno. Nekuti vanakomana vane zvavanoramba. Dambudziko rako iyoyo kuti kazhinji panenge paakunzi munhu akarume ikafa madzimai ane vaanoitawo masimba achinzi ndepake. Iyo hurumende yaakuti aiwa hamuna simba rekuti mudzinge murume wake waaroora. Pamwe anobva aroora ogara. Hapana imba iri mutaundi. Dzimba dzavo dziri kuti dzaishe matara idzi. Handiti pachitengi pavanopindira chechi, panopindira vana wamaudzu, idzake padze mwana wangu pamusoro, dzavakasiya ndichisara ndichishandira kuti ndichengetere kuitira vana ava. Nhasi murooro akundiitira izvozvo. Watora gomba rako handinei naro, handisi murume kanonzi anopemba mukadzi. Wada hako kuroorwa handiti kweni ndaakudi izvi ndikuti vana vanga vagare pamba pababa wani nekuti nyika isi kutatamuka. Mai nechikomba chavo
murume aitoputsa chiriko ningira mai vemwana ndo vari kuputsa dzimba dzemwana wachiti handisi kuda mukadzi wako hamene kuti vanoda akaita asi wamwe awakagara awari muduku wacho iyeye hachisina mukadzi akatoenda angari mwana kwachiteeri mukuru wacho akatotiza ngoni wacho hameno kwaariwo kumapurazi uyu anga ari kushingirira zvino akutotyawo nekuti mai vakanokura ivhu vachiti iwewe nambuya wako ndo wakauraya murume wangu wachiita hori namatara saka iwewe hoko saka akutyawo saka takau wakuru wakati yavo yatya ndega ndazvitadza saka ndauya kuno pisode yavakatora haisi kundityisa bei ndeyekumba kwani saka ndakauya kuno nyaya yakauya kuno kare tichingotenderera handitika hatishiti zvinenge zvichiitika ndezvinowanika kusvikira takazonzi nezuro naishe Matara nyaya yenyu iriko fanirai kuti mubve kuno nenguva yandamuka Changamire zvakandiomera hazviti kuti ndidonhedzeriswe dzimugara mwoyo wangu wakazara nditorerwe peace order Changamire kuti ndisasvike pamba pemwana wangu ndisape vana pekugara Changamire ai makatora peace order musina kunditi muroi chititi inini muroi kuMatara uripi wachiropa wakafa 2013 Matara 2014 handiti second 2008 svika pari panapa mwana uyo ari grade 3 sabhuku chairman tinoti papina chairman kanditi naiye ishe wedu saka iye zvine zvitabvu kuti haana Gandia asi Gandia ari kuvhireji guru kwatiri ndatobva nepo tatotaura atakura vanhu vaenda kurufu ati endai munotaura nyaya yenyu ava kuuya kusauya indomene haichemedzi hapana asi kuzviziva vese nanaumaudzo tese tiri kuzviziva saka vati endai kana uyu akasauya uyu chikomba nemusikana iminde munotaura nyaya yenyu Changamire pasisa chimiro inini kuti chanosvikeko kwakuchaiti ndaakutyawo peace order kondikasvika ndikaitwa zvimwe zvinhu zvikanzi vanga uya kuzotirwisa ndaakutya peace order saka zvandauya kuno kwamamboka saka ndati yaora yatya kambudzi kuberekera pano wamakati mutakura panoba tisi chete tanguuya wasara vanindi ava kutoreka kuuya vari kuziva mhosva dzavo isitauya kupedza dzino nekuti ndakaremerwa handisi kuraraba uri kunetsana namai iwewe papi iwewe ndowakapodzerwa imba nehani nani namai nemurume wawaina izvozvo mai vako wava ndiana ava ndimbuya mai wababa vari kuti kudi vari kuti hanzi mukadzi wako handimudiba ndikati nei muri kuti handimudi zvikanzi ane chirwere ane AIDS plus mukuru kwauri ndikati age is just your number chinodiwa rudo hapana chinhu chakashata ndo pandakati panapa ini kuti ndichagara panapa hazvichaiti inirega nditsvage basa pandatsvaga basa kwaGandia kwabva ndagara kwaGandia ikoko nanhasi ndo kwandichiri kwaGandia ndobva ndaona kuti nyaya iyi kuti ndigare ndakaisungirira regai ndiende kuna mazvimbakupa kuna mbuya wanowa ndo wanoziva nhoroondo yekubatwa kweminda nekugara kwakaitwa munzvimbo ndo pandakaenda kuna mbuya bvaati baba pawakanga wachirwara wakarara apa wakatsanangura wakati toda kuti mhai wana wangu ava
da kuti muzovape nzvimbo pekugara. Kana mavapa pekugara, mai musare muchiritirawo vana vangu. Ndopa ndakabva ndaenda ndaudza mbuya bvauya nabamunini, munini wababa. Kwabva wauya, hatina kusvika nekunanga kumunda. Takasvika nekunanga pamba pamai. Patagara mumba, nyaya yabva yatsanangurwa. Zvikanzi bamunini bvati mai guru, nhau yatafambira panapa. Haisi nhau yekuti tirwisane kana kuti tiita sei. Hatifaniri kuita zvehondo, tiri vanhu vamwe chete. Muri mai guru wangu. Uyu ndiani wenyu? Zvikanzi haasi mwana wangu ba. Mwana wangu ini ndile twin. Zvikanzi saka imi munonzi mai ani? Mai guru mai Garikai. Zvikanzi handisi mai Garikai. Zvikanzi no, nyaya yatafambira panapa mai guru haisi nyaya yekuti tirwisane kana kudii. Isu tafambira kuti tipe mwana nzvimbo yakataurwa nababa wake pawakanga wakufa. Saka mai guru munotitenderawo here kuti tiende tese tinope mwana paakataurirwa nababa wake? Ndopa wakabva wati itai zvamuda kuita. Mangouya mune chinangwa chenyu chezvamamuda kuita. Endai munoite zvamuda kuita. Kana madaro, kana mati Garikai wakamunda mangu, ndobva ndabva panapa, ndobva ndaenda kwandinoenda kumusha kwangu kwamutawarira. Ndikati nawe kuti kwamutawarira wakamboitaura yekuti kwamutawarira, but ini kwandoziva kumusha kwawande kwaMaringa. Ndopatakabva tabuda pataenda kumunda kuya. Tabuda taenda kumunda, ndaratidzwa kubva pakataurwa pacho. Anaupedza wiki ndobva ndanowaka. Ndopa wakabva waputsa. Ndichidzokera ndichiti andinopedzise side ranga rasara kuwaka. Ndichisvika paputswa. Ndakabvapo neusiku pandauya futi kwambuya. Ndikati mbuya pano paya paita sei? Pandawaka paputswa. Handisuziva kuti chii. Ndiri kusvika pamusiwo pambuya ndichitaura nambuya kudaro, ndopa wakabva wafona iwo wachituka mbuya. Zvauri kuita iwewe Saragomba hari iwewe nemuzukuru wako mumunda mangu, handisi kuzvida. Ngaiwe first and last mumunda mangu. Inini hapana zvamunondiita, tine patakatsika. Temba ritori conman, anoziva zvemishonga zvechii. Kudare kwenyu ikoko muri kuita inyu zvekupedza nguva muchiwesta time. Ndakatotora pisoda kudare kwenyu ikoko handiendi. Saka ndosaka muri kuona zvawasina kuuya kudai so. Ndo nyaya yacho iyoyo yekuti kudare kwenyu handiendi ba. Temba anoziva mushonga. Temba ndiye murume wamai. Unogara mufriji? Mufriji 12B. Saka pasitendi pamunda ipapapa iwo mai ava nababa venyu ndo vakawana nzvimbo ndipa mai ava. Ini ndakatabatira mwana sekubata kwataifamba nana waMatara. Ndandiri tinana mhizha, hanzvadzi yangu yanga ichiripo mbiripiri. Ndaifamba ndiri chairperson. Handiti tichibata minda. Saka zvainza nemwana wake asipo ngabatire mwana wake chii. Saka ndibva ndabatira vana vangu vangani? 3. Handiti ukune vamoko hakuna problem do. Nhamo yapafiwa. Uyaruda kugara nemurume wake asunda vana. Mwana wangu. Amene kuti mwana wangu. Nandi wangu ndiye. Mwanasikana. Mwanasikana ndiye akanzi ndiye wangu. Saka ndaomerwe. Mudzimai wacho ari kutaurwa wauyo ari kunzi mumude mwana waEdwin Matara ndiye mudzimai wacho Aripo wagauta. Mwana wagauta. The first born yake. Wakatenda naye mai kumadhouta naye. Andone mwana akumhanya ndikutodaidzwa ndikufara ndikundane muroora zvikuru. Wawimba jane murume iyo zvikunyanya. Asi anoonekwa kwere wamuda kuti sunge ndiani mwana wenyu kana kuti akamhangariwa Mwana murume wangu wacho muroora wangu.
ndiye inini chikomba ichi kaichi wanga wakagara pamakore andichazivi kuti mangani kuti hasa kutosvika kana kuma6 handini tauri nacho bai nditotaura naye mwana wangu handiti wangu wakafa muroora wangu ai akabvuma zvatakataura zvatakasita taurira Temba Mungira wekufonera Dhube achibvunza kuti asungisa mbuya walafu ndiani bepa racho rakanyorwa kunzi chiipa makatuma mupurisa Temba akati mupurisa waishenga anoya ai vanga vakagarawo zvakanaka vachiitawo zvavanoita uye avakasekwaka kwanga uchitaurwa ndandisina basa nazvo nekuti handisi murume anonourata nemukana nemuroora muroora wangu andiona fanika kunge nditi stupid izwi rakunyanya kundibaya rikunditi ndakaya kuya mwana wangu saka chipa uyu futi imba ndizoya ndoda kupa uyu pekuvaka ndizoya ndonofungunura matara kuti matara chiuya muzukuru handii tinoya nyama yakupi yako ai mapopota munamutaura makatarisa anogona kuramba kuti handinombodaro inini chamuri kuda chete muruda aone munda pamunda wababa ndo chandiri kuda izvino zvese ndandisina basa nazvo bai izvo changapita ndati zvibude ndokuti ndofira muroti ndatombonyura kamumvura ndakana vanakatota ndine shungu changamira handisi kudyaba ndoda kuti uyu awake pekugara payadhi pababa wake kwete kuyadhi komwe munhu pababa wake ari kuti haasi mwana wamurume ndiyo dangwe rawo pane maonero aiwa unoziva kuti changamire mondizvo sai zvazvinoitwa ka chikomba ndimafuruse ende ndimadzongonyi ende unonakirwa kwekunakirwa kwomusomwe handifaniri kunyakadzira kutangadza zvisina basa pambo handifaniri kudaro ba handifaniri kutaura zvandakuda kutaura izvi unodzongonya handiti kudzongonya kwekutodzongonya handiti usingazivi vakuru vakati kubana dafi kuri yambudzi handiti ka maybe mwana uyu ndo pane ushe hwababa ake ndo papachashandwa baba vake vaimupostori vaita basa rekugara makomo wachinamata handiti ka musavhiringe mwana uyu ipai mwana uyu pekudii changamire pekugara kana akagara neniwo chirikadzi ndakunogarwa papo ndichichengetwawo nemunagii wangu uya mwana wamaudzi muroora ende ndinomuda ndichibereka muzukuru kumusana ndichidedzwa yesisa ragomba ari ndoti ya kubowera kumusha kwemukadzi handiti mairabheka avaka mairabheka mukadzi vaishiwapamwera ari uko pamasanga pamwera rina chirungu baba wangu ndiwo wanga uri sabhuku baba wangu ndiri sabhuku ndiyo wanga uri ishe zvekare wamusema yakwaro ndenge ndenge sandidaro ndobati zvanenge vana vene mwana yakambona pekugara achauya achandotorwa achidasira pano takapano tataura kuti chamudai tozodai anozvinzwa ofunga plana isu tinongoronga navakomana vanozomutora pama pacho vanopaziva uya mataniziva munhu watinoziva uya haarambi kuya pano ende nyaya yatichamubata nayo titinezi hatinei nekuti akazodini asi hatitenderi kuti anga ane mukadzi wemunhu atora mukadzi wemunhu ari pamba pake sezvamuri kutaurakutoonekwa nekuti akanooroora akanobvisira pfuma kwamariga ini ndasi chupeti ndakatanga kuroora tengesa mombe yehuma inini ndichisapota mwana wangu akazobhadhara ake asi akatanga kundotema kunhingirikiri ndini pamutaura kunoroora muroora wangu nekumuda asi wanga wari waroora ungani ndikurwadziwa hangu namoyo kuti aiva wana pekugara ndimoyo ino
ndinongokuda hangu bedzi kuti aimondizvoonawo pekugara ndingosvika ndichingotamba endikati ndinotamba ndava nepekugarazve zvakanaka takumirira anoya tongoti ndataura ava tabvisa bundo riri pana pavo zvanani kama akunzwa zvirinani ukazonanda kuita zvakanaka changamiremo ndizvo mvuma waranda kungouya kukititidzenda kunodaiwo padoko ndakareruka asi ndofunga mubvisa ndichandodonhiba ndatochekwa zverivara ripapa ndachekwa ndodonha ndadonha ine razi ndikashatirwa bp kakuti hamaini kuti bp era ndichaona ndikurwadziwa nemwana uyu mwana anondirwadza nemukadzi wake uyu anoende pezvo nekuti ari kudikwa nambuya avo vaigara namai vangaiapana kokutadzaka changamiri nyika itatambuka inini kwangu kwacho kune vakabarwawo vakoma vake vanun'una vake chekuti hapana enda kutorima payadhibati apa changamire tikada kutya huro itichita matyire iwayo ina handina ngotyira munhu ini ndinobetsi kuti nungira nemukadzi wake ngavaende kwavari kuwaka makicheni avo kumba kwavo vana avo vasare pamba pavo vari vangani musikana kana aroorwa vana ava ngavagare pamba pababa wavo handidi kutiza ayo mayo ko mai veuyu vakanomuramba kuti uyu haasi mwana wangu zvinofamba sei havasi kuramba ba havasi kuda muroora wakati hanzi kana ukasiya mukadzi waunaye ukatora mwana havasi kuda muroora umwe mukadzi tinopururudza tichifara todzoka pedu pekare chimbo chake havasi kuda muroora ameno ndovanoiziva iwe uri kuona iwo wakati hanzi mukuru kwauri vanogukira sekuru vasekuru vavo vasekuru vababa vavo bamukuru makiri ndo avona ndovatofona pafoni yenyu apo vaitoti vari kuuya vari munzira asi ungaita charenji vangu vatona kutaurira nezuro aiona uzvechiiwedakunzandogara chinomutora nekuti mwana aziva ari pabasa anogona muchibva pano ogara mai vari kuti handikudi isusu tinotaurira uyu haana akarambwa pekugara haana kurambwa naMwari nzvimbo dzakawanda don't post measure otherwise munomanikidza pahaana kuromba pamwe vakaromba sezvamuri kuziva achingogarapo 2 days motonzwa kuti makumbo hanzi panofiwa panotemwa munhu nedemo iwe mutopacha kana uchipacha nyatsotaura kuti mbuya ndasirekezengokwanikuwacha auya mukomana iye atorwa nemboya pamunongouya agara apa moti nemo chazondinetsawo ndichazorega futi kuuya nemari pamwe nenda tokukwereta aiwa munouya ima muchabhadhari nemari yamabhadhara iyoyo ndo inoshanda pamunouira baba waingira nemukadzi wake ngapfe aiwa mainga chikombo chavo ngachiti
nyaya yacho ndeyekuti munozotaurwa nasamumaidi achabakunyerwa Unagandia? nasekretari Hii ndambopungura pamadishano nyuru. Kana mzaro ndapinzwa.